mudare ramambo Mutize tine mukadzi iye ane 41 years ari kutaura uye ari apa. Alright sisi, ndaida kunzwisisa paipa zvanga zvichinzi mimi hamuna kubvuma kurara nababa venyu, muchiri mhandara here sezvo makaramba kurara nababa venyu? Chikwadi ndichiri mhandara nombopira ndambozopinda mumba kana anogona kundimisa parodi zvepo ndichifamba handini. Hamuna akati simu rodi. Saka pane vachauyawo pasocial media apa munongonhongerere ma ichokwadi ndiri kumuda murume. Tinotenda Murume ndiri kumuda chaizvo. Mambo dai mandigona mangondipowo murume. mambo wepanapa here Kana vanoshandirwa pana ndingangosvika ndinoda upenyu hwakangoremawo kungogara uchingori uri munhu uri wega. Tichionawo kudzidza mudzimba dzevamwe ndinongosvika mwoyo miri wandinawo hausiri wandaive nawo. Ndaitowo munhu akasimba asina kufunga zuva nezuva kuti dai ndine munyaradzi wangu ari padhuze, asi handakukwanisa kumuwana mama. Kuti ndikurota hope wakakotamiswa, akandiudza kuti hanzi unenge uchiitirwa weti kumusana nemudhara asi wari kunzi ndibaba wako. Ndikangoti wei hopewo. Saka pandakazofamba tichiuya panapa nemunin'ina wangu nenawe kuti mudzimba medu munin'ina wangu make hake muri nani asi mangu makatooma. Ndopatakafambawo tichiuya panapa taudzwa nomwe mukadzi akabatsirwa panapa. Ndopandakasvika tichibatirwa dare iroro rekurara kwandakaita nababa wangu. Ya, vasikana kuya kwamaita ndafara. But nyaya yandirwadza ndeyekuti muri kushaya fiyo chete kuti mukone kusvikwe. Tikadzirise nyaya yemushonga yakasiyana babenyu yacho. Manza ndotaura. Ndoti mutsananguro kuti nyaya yenyu yakamira sei uye yakatangira papi. Kuti vasina kuinzwisa vanyatse kuinzwisa nyaya yenyu because iyi nyaya iri kundipisa tsitsi zvakanyanya. Maitikire yakaita. Saka nyaya yenyu inofanira kuti inzwike kuti yakatanga sei. Manzwisa? Taura tinzo musikana. Isusu takakurawo tina baba vedu namai vedu, but nekukurawo baba vaingogara vachitinetsa kuti vada kutibisa umhandara ndokuti tigare zvakanaka mudzimba. Saka takamboshinga kuramba, tikashinga kuramba, asi vakazotinyengetedza baba vedu. Inini nevamwe sisi vangu ava takazongobvuma, taona kuti hapana zvekuita, tikavata navo vakatibisa umhandara. Saka isusu hedu takagara hedu zviri naniwo kugara kwatakaita mudzimba, asi vamwe vana vari kungofa. Sisi vangu vamwe havanyatsonzwi, havana mbopinda mumba. Mbereko yatona futi havana kutomvira kutombozvara, havana. Sisi vahombe nekuti vakaramba. Ngataurega uyu haanyatse kunzwa. Haanyatse kunzwa. Chinda sasanzwe ndechekuti ndoda mudzukuru ari panapo wachitotabatsirwe. But nyaya yakatika ndeyekuti vakataura kuti uyu mwana uyu haasi kuroorwa. Saka pane nyaya yekuti sisi havasikuita sei? Havasi kuroorwa, vamwa 40 years. Ane 41 years. Asati aroorwa. Ekuberekwa ake ane 41 years. Asati amugara nemurume kana kumborara nemurume. Saka pandakaona machina ndida kuongorora kuti sei asiri kuroorwa. Ndopandakaudzwa nemweya kunzi no, chikupota nawo asauro ndechekuti uyu akaramba kubviswa mhandara nababa wake. Uyu akabviswa Ari pakati. Uyu ari kunzi akaita sei? Akabviswa. Saka uyu akaroorwa. Unoona angani? Yone 2. Mati mune vangani? Ine ndine vana 2. Ko uyu? Ndakaita 3, wana akashaika. Saka nyaya yekundorwadza manje ndeyekuti uyu ari kupedzera baba wake ndo ari kumushandisa, ndo aimushandisa vari vapenyu. Taura tinzwe iwe. Taura. Inini dambudziko randakaita, Taurisa asinganzwika. dambudziko rangu ndichizvarwa ini, baba vakandinyengetedza vachiti inini pavana vangu vasikana kuti upenyu huzokuenderera mberi unofanirwa kutanga masangana neni ndokuti dzimba dzenyu dzizonosimba kumberi. Saka inini nokuziva kwangu kuzvarwa kwechivanhu kuti baba hazvifanirwa kuti ndisangane navo.
ndakaramba ndakatora nguva ndichingoramba, asi pakuramba kwandakaita vakazosiyana neni havana kuzondibata. Dambudziko randakazosangana naro inini nderekuti handichanzwi, purasi inini handina kuzombororwa kana kuita mwana muupenyu hwangu. Ndine mubvunzo ipapo, kunzwa kwamuri kutaura da kubvunzwisisa kuti hamuchanzwi wei yamuri kutaura ndeipi, kusanzwa zviri kutaurwa nemunhu here kana kuti hamuchatonzwi zvinotaurwa nenzeve? Ndinonzwa but ndinonzwira kure, handichanyatsonzwi zvakanaka. Ndinotori panguva yekuti inini nzeve dzangu dzinogona kuita maungira ndichingonzwa iro izwi ravo richitaura mukati menzeve dzangu, vachitaura kuti wakanosvitsa mungwava, tichaona kuti achakuona ndiani mangwana, uchachembera uri ngori iwe sezvauri, nekuti wakaramba mhiko pamba pangu. Saka nyaya iripo nekuti uyu musikana anotarisa muromo kana kuti ari kuti chii, anateerera muromo munhu kuti munhu ari kuti chii ndozvaanotarisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti vasikana baba vakaita sei, vakafa. baba vakafa. Saka manje kuti ini ndichisvike kumabvuku kwavanogara kwaigara baba wavo nebaba vavo, ndichigadzira ndichibate mushonga, vakushaya kana fiyo vakushaya kana fiyo ngondidirira zvayo ndingosvika zvangu kumabvuku kwavo, ndakavati nandisi kukubhadharisa ini ndakandonamarire kwamurimi ndakandingoda kuti ndikubatsirei chete, asi vari kushaya kana mari kuti ndingokwanisa kuwana na fiyo yekuti musvike ipapo ndingosvikumba kwavo, mushonga wandisi kuvabhadharisa. Manje zvinoitera atirare iwewe kuti fiyo ndeyangu, mari handina kuvabhadharisa, ndosvika kubata mushonga futi just ungobata iwe naitonga sei panoti netsei, nekuti vasikana vanotaura kuti panguva yavairarwa amai vavo vachivatsanangurira, amai vangu vasina voisi vana baba, mai vavo vaitovatsanangurira. avaiudza mai Vari kupi mai vavo izvizvo? vakashayika Vese vakafa. Saka mambo muri kuitonga sei nyaya iyi, ende chii chaikonzeresa kuti baba ava varare nevana vavo? baba vangu vamabata mushonga vachida kutsvaga pfuma. Baba vavana vanga vari chigure, vaitamba zvigure, saka vanga vabata mushonga wegure vachiita zvavaiita, vachitsvaga futi kudiwa nevakadzi zvakanyanya. Saka ndopa vakapiwa mushonga nen'anga vakanzi ndofanira kurora nevana vachi vako nevana vako. Saka kuti vana vako vagare zvakadini zvakanaka. Dzakaramba manje dzati mudhara kana kutema kuti ndoita bonde nani Nababa. bonde nababa. Regai ndimbonzwisisa kuvasikana vakarara nababa. Ari pakati uyo akarara nababa zvenguva yakareba sei? ndinenge ndakarara nawo kanokwana kutaka 4. Saka mambo chikundishungurudza mukati memba yangu, ndandichikumbirawo kubatsirwa, handina kutombogara zvakanaka. Ndinogara ndichirohwa nemurume wangu anondiudza kuti ndinorota usina kupfeka, asi wakakotamiswa nemunhu wechirume, murume wemudhara, asi anenge achiti ndi baba wako. Saka ndandisingazivi kuti ndozvikuitika pandiri. Pandakauya panapa mambo ndopa wakabata dare iroro, ndaingomuudza kuti hope. Saka ndiri kugara zvakanaka, ndikugara ndichirohwa mukati memba yangu, uyezve wana wandakabereka wangu wese waviri wachona wakashayika. Ndandichikumbirwawo kubatsirwa mukati memba yangu mamba, ndina kugara zvakanaka, ndibatsireiwo. Mogobatsirawo sisi wangu wakwanisa kupinda mukati memba nowamawarapawo nzeve dzavo, havasati wamboroorwa. Ndikukumbirawo mambo tibatsirewo wakaoma, tibatsirewo mambo, ndikukumbirawo ndibatsirewo tatambura mambo wangu. Alright, ndikukumbirawo kubvunza ipapo, murume wenyu aiziva here vatezvara vake vasati vafa? Murume wangu aisatombowaziva, asi anongoti ndikurota hope wakakotamiswa. Akandiudza kuti hanzi unenge uchiitirwa weti kumusana nemudhara, asi wari kunzi ndibaba wako. Ndikangoti wei hopewo. Saka pandakazofamba tichiuya panapa nemunin'ina wangu uyu nenhau kuti mudzimba medu munin'ina wangu make hake muri nani, asi mangu makatooma. Ndopatakafambawo tichiuya panapa taudzwa nomwe mukadzi akabatsirwa panapa. Ndopandakasvika tichibatirwa dare iroro rekurara kwandakaita nababa wangu. Saka ndakabva ndangoonawo nehope dzikurota murume wangu, ndopandakabva ndaonawo kuti mambo havana kutombondinyepera. Purazi nekurarawo kwataita nawo, taiti tikarara nawo waibva wataura kuti mukataura ndokubayai nebanga, asi mama pataivaudza waisasimudza musoro nokuti waingorohwa. Zvakaitika gore ripi? Sorry, gore handicharizivi nokuti zvakangotanga kuitika. Ndofunga kuti takatanga kurara nawo, ndofunga ina ndine 12 years, kutangira wama12 years. Saka mama po waitaura waibva warohwa, wanga wari pasi pavo.
saka imwe nhau iri kunyanya kundishungudza mukati memba yangu zvangu ndiri kurohwa zviri kunditambudza sinyaya yekunyanya kundirwadza. Sisi wangu hawatomboziva chinonzi murume wakutongochembera wakadaro. Kana tichikumbirawo kubatsirwa tinedo chatinacho kana matotitsvage zvatinotsvaga tinotsvagawo motibatsirawo mambo ndakutongokumbirawo upenyu hwedu hwakaoma. Regai ndimbonzwa sisi wangu dambudziko rakamira sei mumarriage? Ini ndiringomuka ndofunga ndichitanga kupinda mumarriage zvakamboita sezviri nani. Ndichitanga kupinda mumarriage zvakamboita sezviri nani. But nekufamba kwenguva murume aingomuka akarasa mbeu, ini ndaingomuka ndakatota pendi, chero tikasasangana asi zvaingomuka zvichiitika. Asi izvozvi murume handina kutombokwanisa kumuudza, even patakafamba tichibata dare iri kuna sekuru, murume handisani ndakwanisa kumuudza kuti ndimuudze kuti zvakakonzeswa nababa vangu, kozi ndiri kutotya kuti imba yangu inogona kuparara. Alright, makambofamba kumwe vaiti chii? Kumwe vaingoti muri kushandiswa nezvidhoma. Vamazouya kwamambobva ati muri kushandiswa makanyaya zvakakonzesa kuti zvisvike ipapo ndibaba venyu. Tinotenda. Saka isi takazorangarira kuti zvechokwadi zvakatoitika. Makararana baba. Mamuri age yakaita sei mimba makararana baba? Ndakararana ndine 14 years. 14 years. Zvingu yakareba sei? Ngoti ndo vakandibisa umhandara. Then tofungati kana ka 7 ndichiita zvozvo. Na baba. Alright. Andakuzomira ndakabva ndatoorwa. Alright. Zviri kuuya kunzeve yemusikana yasisi vangu vari apa. Zviri kuita kunge maungira ndibaba vavo here kana kuti yakasiyana baba yacho manje bosi baba vacho vanapisa vanozorwa nekuda kwekuti waida kubvisa musikana kumhandara. Ndanoda kuti ngawana mushonga wakafumuka pomwe pakaramba. Ndo zvakonzesa kuti vadyisa vana kuti vana vasazoramba but vakazoramba vakafumura mushonga wavo. Ndo zvakakonzera kuti vafe. Saka muchatonga sei dare iri mambo? Zvasvikamba kwavo. Sezvo ivo vari kutaura kuti havana fiweyo pachaitwa sei? Ya ndichatongovavarira kuti ndotongoshandisa mari yangu kuti ndivasunungure but ndotoshandisa mari yangu sechikwereti. Zvakaita votenda. Ndodasikana? Ndikushandisa mari yangu sechi? Alright, muchiri nezvimwe zvekutaurira mambo tisati taenda zvedu. Ava ndingoti hangu kuvasikana musatya zvenyu. Iwewe unogona kurohwa nechakuchidhara. Pakuzoti chidhara foti wana akura. Ndikawana hangu chidhara chekungoti mangwana ndikarwara vaning'ina vangu vanongoyo vachindiwana ndine mumwandiwonawo usiku. So chakaita kuti vana yaitambura futi. Ari kwekupedzerwa? Iye asina kurova. Asina kunogara namai vakafa baba vakafa namurume hana mwana. Mambo, ndine mubvunzo pane musikana ari kwekupedzerwa uko. Mati mune vana vangani zvi? Ndakaita 3, pa 3 wana akashaika. Alright, mambo akafa zviri nomawiri mwana ari kutaurwa. Izvi mwana chakauraya mwana ndakamusanangura ndezvekumusha kwemurume wani. Wake. Kumurume wake azvisizvi zvababa izvi. Alright, zvazvi kudzinza rake. Alright. Kwari pakati une vana vangani? Takaita vana 2 asi wese wakafa. Asi pandinofamba ndirongonzwa kuti inhau yesara ndizoti isara here randinaro handichazivi. Mambo nditongerewo nyaya yemunhu uyu. Uyu ine nyaya iwombe. Takaita vana 2 akafa. Uyombe because amwene vake havadi uyu. Akazototama nemunhu wake because mwana wake anenge wafa. Tenda mambo wangu. Atori ne 3 months ashaika. Ndanayo washaurira diki. Saka musi kutokwanisa kuitonga ndichitora hangu vhidhiyo rangu. Yamwene. Aiwa ndinoda kuti uyo ave nemurume wako. Anobvuma here murume wacho mambo? Anobvuma. Nekuti amwena uyo anorarama chiumbahari zvokumbahari naita sei. Saka vanoshandisa vanomushonga uri dangerous. Ndovauraya vana vavo. Asi rega muroro akadyirwa vana. Vari vakadyirwa nomushonga. Musacheme mudana mangu. Hanzi musacheme. Hanzi makadyirwa vana vese 2. Umwe wacho wekutanga akafarira. Asi rega muroro akafirwa nevana. Pane vamwewo. Musacheme. Umwe wachona mwana akafira aitamba nevamwe. Akafa achitodya maputi mukanu. Saka vanhu vakangonditi mwana wenyu inini wakati adya maputi ane poison. Saka takabva tatsvagirwa mota ichinzenere mwana kuchipatara. Mwana wenyu adya maputi ane mushonga. Tisvika kuchipatara kuya mwana ingopisa miri. Hatina kuzova kuti mwana atofa. Ndo pakanzi mwana afa.
ndobata ndidzokerai nemwana kumba mwana afa. Saka mwana uya ndobva iswa mochari tichizouya kumba ndopakanzi patakafamba zvakanzi mwana akarohwa nezvino haana kuisirwa mafuta anga inawo anga asina mushonga. Kuchipatara wakati anga asina mushonga akarohwerwa nezvino pa-next door. Alright, ndo zvakabuda pa-postmortem kuti haana kudya poison. Mafuta ainzi haana mushonga, miri wake ndowaingodziya asi mwana anga achitonzi afa. Ko dzimwe hama dziri kutiwo chii? Hapana anombosimudza musoro nenhau yekuti ndikataura chandinotaura musha mandakaroorwa machona hapana anombonditeerera kana wani. Imi makazvarwa muri vangani? Tikangoberekwa tiri vatatu kudai so zvatiri izvo. Alright, Mambo, imimi muchiri nezvimwe zvekutaura? Inini handina hangu zvimwe zvekutaura. Chandinoda kutaura ndichongokumbirawo kubatsirwa pamusoro peupenyu hwangu nasisi wangu nemunin'ina wangu watiri kurarama wakaoma. Alright, asi Mambo tomboti zvakunakirai nebasa ravakubatira iri kuchava chiukawo here? Kana zvatinakira tinobatsirana hedu tobvisawo patinenge tawana chero tisingawani. Patawanawo padiki touya totendawo zvedu. Mambo, muri kunzwa sei? Kuachura basa nakawanda izvo, basa nakawanda sitari panapa vanofona chete mambo maita basa zvakaita kopi kutongoshanda kutongoti Mwari anozotitendawo. Hatitarisire kushanda kwanhava, tinotarisire kuti vanhu zvavaita vanozotitenda. Vakawanda nanongofona kuti tosangana pamotikari mutakatanga basa fima netsoka panapa vachiya pane vapfeka maraftas pana pakabharwa nosaidha mambo makati totengera koko chete dola zotopera toungudza kuti handi mambo ndo wakandisimudza kuti haana chaanokuitira vana panguva vasonda kwetsidzi chete. Tinotenda Mambo. But zviri zvetarisirwa hatisisina nguva yekushandira kuti tine tarisire kuzotendwa Maitwa basa. Dai taibatsira kuti tine tarisire kuzotendwa dai taakumberi tabasa nakawanda tinapa tave panapa ndebvu dzatochena kaidzi. Dzatochena ndebvu imbi dzakura so. Ya Mambo, tinotenda nezvamaitawo apa neniwo ndanzwa kusunungukirwa nekuti vanasisi vangu vari kuchema.